Wanga sina pawakadhako ndipo wakandituoti chimbwa chiri kumba kwangu. Musuri wachene beche rake mhata yake. Ayo ndiyo wakazondaula majegeshe ene. Kuita mabowe. Natudungure. Ona akazinatisa sadza rake nemuriwo. Unatira kuita sei? Akasifukisa nezambia yake. Sadza rimbondo, sadza rinapo, unoona. Avanosifukisa. Waishaka, guys. Murona ko nomuda ere. Amai amwene. Uyu murora wenyu munomuda ere. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Claim iri kuti ndiro unodiwa kudare kwa mambo. Nembosa yokutuka murora. Spiritu zachorwadza. Kuti stupid. Waenderei kwa mambo. Spiritu zandozvakanyarisa. Ndiro chaka zandavarenga wasinzwa. Unobvumirana nazvo here ungu kwete. Spiritu zasimudza roko rwerudyi. Wotini spiritu zachorwadza. Jehova ndichataura chokwadi. Chokwadi pasina nhema. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Ndiro chaka usumudza roko rwerudyi. Wotini grino chaka. Jehova ndichataura chokwadi. Chokwadi pasina nhema. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Fambai dona. Grino ukutora waraba kuguma kuti wakatoka uno. Chijuzi. Ndinofunga muranda rumwe wakabuda akasiya mwana chirwara. Asiya mwana chirwara bhazoka. Banda kuti nembari ndikumbira kuti mudiko kuperesa mwana kuti mwana apera sei. Takutangoneta nemuranda rumwe wangu. Akatana mwana yakafana basi. Bari mwana kuti hati mwana wangu zaida wakanyengwa namadero kuti mwana iye. Ndadaro ndikudetsera naye ndokungava. Ndakupinda munda kutara masoko yakadaro. Kamini kuti wakabhodara masoko yokuti mwana hachafa kuti. Ndinetsana nemuranda rumwe wangu. Ndokunga tozoramba wakabuda panze usiku. Watanga kuti ndakati afunga kuti ndiani. Wewe watanga sedza mwana wachi bali bwakade bali musedzo pantu bali bwayenda. Vachienda kuna baba zotokozodzuri. Steni bali vakamuka kuti dzisende dzodzese mumba. Vachirongedza bhezi, vachiwapa vasakaenda ndamuke nditenda kuna amai. Ndati amai une mashoko ekuti abaliva kuti mwana ujafa. Kana akafana basa, apa pamwe vakabhotera kuti mwana hachafa. Ndofunga mwene wangu vanhu vakudze nyaya vakagara pasi nikatitofamba chete. Ava ndokwanisa kutora mwana wako kusvika pakuenda. Ndizvo pandakatora mwana wangu. Mandaita nekuna vamwe madzibaba sevanosuka maroni. Imimi kukurai kuti akakutukai rino rakuramba. Aya kuti ndikwanisa. Vachikutukai nyaya mwana iyi. Hanzwa ine ndova ndotaura kuti ndavaya kunokutoenda kuchipatara. Ndazoona ndokati ndipe mwana. Mutende muti wamwana ndati mwana akarara wauya iyopera kwangu ndandisitupe chinzwa yemunhu panoenda kwamama chibva pano ndati baba pano handibve ndaita kubva ndandisitupe chinzwa yemunhu ndati panoibva ndati baba mone nyaka vavati kwangu kana chikwaro vafungo chidzosera ndiseitokwa chete chinese chiende ndadinesi tongooneka chiende nditezvara vako baba murume wako ndemuwanga mwana wako Murume waka Nengi Mambo. Minambia sana ndo dadu zile mambo penyaka yakatatsara nayo. Mufunga vanhu vakataura. Pamusoro madhishemese murume. Pamusoro mambo.
Amsere van leze mukata mutera kana tezara agora Ndilo wewe. Ndamdani. Papa ini nyaya. Amsere naga kale kidaka uvakumu mwana ndo mwana kazi wara ndo ya ndo kubunda kuti ko mwana sera zakadi ndo ba kada mwana asumboje kende wala azukuja amadzimai enda motora mwana mone 26 kuti mwana asumboje ndo kubava tuma vaenda anda mwana akara ndo kuti mwana ngazuna maja ndo kana tuma mkomana mudi ndokuti enda unowakubvunza kuti mwana kubvumirana nazvo here kuti wakatuka muroora handina kutuka muroora saka muya asanombobei Kasangapedza kudaro. iwe simba manira pena kutamaza makumba unodzanzara we ani lerini mukadzi wakangambokuudza here kuti akatuka nababa wako anamboudza utodzidzwa mundani wewe waikei kuno wako wasamuni samuzokuchichi kudari kwakwangu ne Uyane yako. aiwa andingazi nemurume saka tiri kubvunza Uyane uyu muroora naachezvara vane yawo iyoyi. Uyane yako. Yakasiyana nei. saka iwe kutaura kuti mukadzi wako hana kumbobvunza kuti ndakatuka nababa iwe wakachabuka murume wako akakutaurei Ndamuudza. saka idzama here kuti unozvinzira ipapo opa achindipenda kudaro anashiwa kuzoitei muri kuitirane ari kugara kuti mukadzi wako mudetse rimwe chete idaro rimwe chete iwe uchichotiwe Hold on. Ndiri kunzwa iwe kuti wakubvunza kuti unogara pamwe chete here uri kuti home uyu ndiri kunzwa ari kuti kwete chokwadi chiri kuti chii iwe uri kuti munogara mese nemukadzi ko iwe urigara kuti Ndogara kumba kwavo asi Gumbeze uya kugara ngeGumbeze asiyana akatozosangana ndine mimba ne 3 months. Ndogara kumba kwavo asi Gumbeze lakera. Pakava na baba na mai. Pakava na mai uya baba mwanga Apa namanya? vari. mukakumbure here pamusoro penyaya yakakasara nayo hamune shoko ramakadzwa here pakati penyaya yakakasara nayo muroora akatuka ikati hana naivo chiri kuita kuti musafuge Gumbeze rimwe chete nemurume musikaite bonde munzvimbo nenyaya ino Inawe kuti pakanditora inini handizoti akanzi kudini vabereki vakakanditiza vagara gore rese asikwa kumakorokozo akazouya mwana akugara ndakaitsvaga preparation ndega achitakafona kuna mai ake zvikuratidza kuti zviradzako kuenda kure zvikuratidza kuti mwana uyu kwauyu akagara zvakakusha magrinwera asi hapana ari kumunda tisingapedze nguva ndechinano ngaitire mabomu kutuka mwana akatuka asi hapana ari kumuda ndovakutukirwa izvozvo aiwa baba ndima greenway imuri yenyu iyi muroora uyu kwakaendei kwamakamutora hakuna chati chaenda vane makore mangani vari vese nemukomana murume wake pane mwana here imimi munomufarira ere muroora uyu akauya nemwana wenyu
Andirambe murora ndasi mudzimai wangu. Handinofanira Pese apa ndinaka angandikupure murora kubva achiuya nyika ichisvika pamba pamwe. Handina kana kutaura naye kana kuti ndataura naye. murora kono muda here. Amai amwene uyu murora wenyu munomuda here? Saka kana mumbo pane rudo hapana matare ka. Anizwe? Mirirai amai. Ndipo pale pandiri kutaura kuti mukugara kwenyu tinoziva murora kana chuya mumusha mamwe mabasa munenge maunzirwa umwe mwana anokubetserai. Anizwe? Iwe ndo wakanolora kau unomuda here? Anogara nanu murugara mese? Iwe murugara mese nomurumwa? Onaka muri kuti muri kugara pane kutora ingava ndiyo dzabva mukutaurama kunonzi kuroora kugara mese kupanana bonde. Bonde riripo here iwe? Ndondionopa sei Saya baru zinan dulu. Belum ada orang mau tuntas. Orang siapa yang? Orang siapa yang? Saya cuma punya apa baru zinan mu. Siapa mu siapa? Baru tu. Sekarang tu. Buat bawa mulima. Yang kau pi, nam siapa pi? Kalau pi, baru pi dah pi dah pi. Uri kudzokere dzamaziwe famba nechimatiyo point. Wasika ashinatira puto yake sadza nemuriwo. Ndazora kadzimala ndatasadza. Ndatipa ntamba sona. Ndabva ndapa musuku ndapa kwawe. Ndatidungure. Ona akazvinatira sadza rake nemuriwo. Unatira kuita sei? Akasufugisa nezambia yake. Rumbozi. Sadza rumbondo. Sadza ramu. Unola. Abantu sufugisa. Waizvona zini. Pavai kunatira asina kupfeka akachonjomarira sadza. Ko iwewe changa chaita kuti asvike pakupfekera nokuchonjomarira sadza racho ranga riri kuti iwe uje here kana kuti ranga riri kuti mese muje sadza iroro? Naivo All right. Now we are him. Iwe. Unapopata mshonga? Wakacheni. Mimi na wewe nyoka. Notapa ile mishonga mukati. Ile kufungirana kuna mishonga mukati. Ndizo baada ya seja begraki
Aiwa. Imamai. Iwe chaka. Uyu mwana uyu. Murora wenyu. Ndadzoredza ndati munomuda here. Munhu kwai. Mundiuza inini ndimamwene. Handivi munopurudza ndaunzirwa muroro. Munowirirana here nemurora uyu. Ndinounze namai. Anokutukai. Okay. Zvakanaka. Saka muchidimbu iwewe uyu zvaakaenda kunoita izvozvo uri kumuda here? Uri kumuda? Zvakanaka. Iwe uri maoko uri kumuda? Aiwa. Iwe indura zvauri. Uri kumuda? Saka kana uchida murume wako newe uchida mukadzi wako panoda counseling. Andimazvinzwa? Panoda counseling kuti unhu uvepo apa. Uri kuitana rudo rwemadhongi. Then imimi vabereki ibvai mukati merudo rwevana vaviri apa. Amai, imimi regai vana vagare. Ndimonofanira kutovakurudzira kuona kuti vana venyu ava mumboma vari kubuda vari kuwirirana here. Zvino imimi mukaenda kunoti uyu zvakutaurirai ndo zvamunenge makuti ndizvo. Uyu kana chese chaanenge aita chinenge chakuonekwa chakabhenda. Kana atezvara havazosiya kusapota mwana wavo vachienda kunotsigira umu. Saka mumusha umu munoda kuti muberekwe chinonzi tsika nehunhu. Tsika nehunhu. Ivo vabereki vako vari kupi? Vari muno. Wakambovataurira? Ndakavaudza. Vakati chii? Vakati mbogara. Vakati mbogara. Pfuma yakabiswa. Hapana chakabviswa. Chakuti wakaudza chakupindura mama chekuti wakaudza kuti ndakavaudza kubvira ndichitanga kuchengeta mai vavo. aiwa chakwati vaya muno mudare munomu handivati vari muno mudare. Wakaudza kuti kudii? Ndakaudza ndavatukwa natezvazvo. Watitukwa natezva kukumba kwapati kudii vasati vaya kuno kudare kuna tezva kuna mukuru vakamboenda na mukuru vakurukuru Havana. Chavakakutukira tezva rachi? Uya kwandakaita kuno kuchida kurapisa mwana vakafunza ndaenda kudare ndipo pandikati mandituma kuenda kudare ndipo wakandituka. Vanga vadhakwa? Vanga vasina pawakadhakwa ndipo wakandituka kuti chingwa chiri kumba kwangu. Musuri wachene beche rake mhata yake. Aiyo ivo vakazodaura majegeshe kueneki. Aiyo vakazodaura Alright. Atidzikisane. Speak to za ukutsanangura kuti wakatukwa natezvara vako. Chikonzero chikuru chiri chokuti waenderei kwamambo ndizvo. Right. Imatezvara mapiwa mhosva yekuti makatuka muroora muchimutukira kuti awirei kwamambo. Ndepane mhosva yenyu yamuri kupomerwa neuyu. Uyu muroora wenyu uyu kana ari kutsanangura kuti anoda murume wake uyu zvareva kuti ari kutoreva kuti achada kugara pamusha pei. Asi hamugone kugara pamusha mumwe chete. Atezvara muine pfungwa yekuti wakambondiendesa kudare nenhau yokuti ndakutuka kuti waenderei. Iwo zvakare haagone kuzogara nemi muri munhu anenge achipota achimufungira kuti pese paabuda pese ari kuenda umwe mang'ani. Izvo zvamugonogarisana zvakanaka. Saka vagariro yekugara kwamaita apa ndeyekuti mambo vakudzidzisei magariro akanaka. Uye imi mose muri mumisha umu musazosvika pokuti kana muchinge matadzirana, watadzirana nomuroora, watadzirana nomukwasha, watadzirana naatezvara naamwene, moisa mambo mukati memataka enyu.
munokonzera mambo kuva nouturu kutishorera mambo izvo zvazvisii tukanai ikoko moya motuudza kuti makatukana. Zvino kana maisa mambo zvareva zvadudzira kuti muri kutsanangura kuti mambo ndo vari kufurira munhu kuti aite zvamusiri kuda. Saka kana chiri chokwadi chaka chokuti iwewe wakaburitsa muromo kuti kunoyu stupid waenderei kuna mambo, ipapo wakatadza. Kana iwe usina kutaura izvozvo, iwe muroora wakafunga kuruka katendere kako kana kadhoiri kako kenhema tokupovera tezvara kuti vakutuka, ipapo wakadiri kuti wakatadza. Saka hatichinzwai kuna mambo kuti vanoti kudii pamusoro penhau yenyu. Iwo mbeko wataura ndoda kukumbira kuti ndive pamusoro pegwaro rokutaura kuti inini ndakakutuka kuti waendere kwa mambo. Nyaya yangu ndeyekuti inini mombe yangu ikafa handikwanise kuti ndizive kuti mombe yangu yakadimuka matumbu mukati, asi kunge ndatoivuya ndopandinoona mombe yangu yakadimuka matumbu mukati. Zvino handaikwanisa kutaura mashoko ekuti waendere kwa mambo dzandapiwa Samuel. Enda ndaiziva kuti aende kwa Samuel aende kwa mambo dzandapiwa Samuel. Pamusoro nechinani nyaya ndoda kuti ndibvunze zvinoyo. Uyu mwana uyu akagara pasi apa akambopenga kuti nditaure hungu kwete handina zvanditaura kuti handina zvandiweza nezveupenyu hwake. Pane nyaya takatarisana nayo ika uyu mwana uyu geta wemusha kwavava hana ndakandifungidzira kuti wacho murume akamutora chachasapota kuti aivashuwa nyaya akandiudza akazivira uko amai vakabereka murume dai vakati baba vana kudhakwa vano mashoka vakambotaura zvinoita kana mune mwana mutorwa mwana wenyu wamakabereka mutorwa kwekuko munofanirwa kusapota mwana ari muchina iyi. Asi ndaona panapa mwana ashaka na wati yamusapota kana akamutora vachakutomunyima kuti bonde kutowedza kana pasina bonde havana kuitirani nenge ine wamheno kushutushutu zvinopedzwa nebonde. Saka nyaya iyi inini ndiri kuona chiri chokwadi gino raanotuka uyu ndomuziva inini ndasaka neni gino anotuka uyu anotuka mambo ishe kana ndichituka ini mubvunzo wangu uri kuti inini handaikwanisa kuti ndizive kuti munhu auya kwa mambo ndisandiwana Samuel ndatofonerwa ndanzwadangobudiwa naChisosi ndopandakafonera aChisosi ndonze iwe uriko here iwe nemwana wako ndati tiriko ndokupinda munonzisika ikuru ndokupika ndopandakazopiwa muzuka vakanga vaikuva naChisosi anenge waenda kuenda ndopandakatamidzwa Samuel ndokuzva kuti ndakwirirwa kwani ende kwa mama. Mashoka ataura mwana uyu muroora uyu asi madike kutaura tezvara vatu isu munototonga nechokani chitaurwa uyu hapenga hadhakoti chitaurwa right okay tererai iwe akatenga Samuel ndiani? Akatenga Samuel ndira magarapo ndiani? Ndiwe ya murao unotitaurira kuti anenge arwadziwa kazhinji ane mudumbu ndianovhura dho kuti vamwe vese kana mudumbu muri right munee makagara asi ane manyoka tanomusumudza ega ndozvakafanira iwewe pane zviri kukurwadza zvaita kuti ushingire kuzotenga Samuel. Saka pakudaro wanga uchida kuti ndikuitirei? Totandibhadhari nezvinobva ndotaura mambo vakunibata nekuseri kworoko ndofunga ndakachengeta amai vavo inini nguva dzandakauya ndakagara namai vavo nguva dzemavhoti bva nditi uyose ndonovhota usare naamai ndati kwemi mukunditi ndisare nambuya dai ndanga ndisipo inini nambuya vaiuya pano iyi amai vakasimudza muromo vakati handeivatora nekuti abva namunhu wavaigara naye ndofunga vaibuda vachienda nichisara nambuya ndichivabikira poriji ambuya ndi havaikwanisa vaisumuka vakanonoka kusumuka vaizvidonhedzera tsvina pafloor ini ndinobvisa tsvina iyoyo ndoenda norasa ndichiyanika magumbezi eweti zvese izvozvo ivo amai vakazotanga kuchengeta amai vavo amai vakurwara asi musoro pandakavadaro kanditi wanga watumwa kuti vachengeta wanga watumwa. Ndiani avambuya mwana wao ndeupi? Ndimi amwene ndimi muna amai vaibisirwa tsvina neuyu
asakamboita sei mirai munoyereya mani moyo nematombo onai zvazvinoita kutsika dzedu dzechivanhu murupanzwa kutsika dzedu dzechivanhu kurera mwana asi wako kana kuenda kunodetsera amai kana kuti baba. Makambonzwa chinonzi maredzwa? Imi amai makambochinzwa? Pakuti uyu aenda anobisa tsvina yaana mai venyu, imi makanga muri kupi? Amai mamira chinzwe. Mira fava. Ichokwadi here kuti ambuya vako kana kuti amai vako vanga vane makore mangani pakukura kwavo? Vane makore mangani? Pa 8. Pane pavaigona here havana kusvika nenguva yekuti vaitadza kuenda kutoireti vega kana kunonoka? Fava. Uyo angaende kunomhanyirira kuti anoti ndaibisa tsvina yechembere, anowana chipa kutaura kuti ndindaimhanyirira, ndindaivabisa, iwe mwana wacho uripo. Saka uri kubvuma iwewe here kuti mwana wemunhu mumusha menyu akauya akamboitawo mabasa? Asi kuna amai vani? Ndati asi kuna amai vani? Haana chakambobetsera? Nekutaura henyu kwakadaro uri kusumudza ruoko uri kuti chini? Indira kuti ndipindure panyaya yambuya vangu. Ambuya vangu ndingakanovatora kumukoma kwaiga mukoma akurwara. Ndakagara nambuya vangu vachichengetwa naadzimai vangu. Vandomuroora munhu anga ari mumba aikwanisa kunge achibika munhu wese achidya chikafu. Saka paikwanisa here kuti asabikire kana ambuya vangu inini. Aivabikira. Saka inini ndikubvunza mubvunzo wangu kuti pakuti kuchengeta mwana wakanga aripo vakachengeta churidzi iyo anga animba yavo naanganimba uye anga animba. Kana munhu achitaura musimudze ruoko. Wezi mukasimudza ruoko munoti hapana zvakutaura uri kubhotoka. Adzinwere mukutaura zvakanaka fani kuti ambuya vangu vanga varumba mangu uye anga arumba mangu. Saka muri kutaura here kuti ava vachibuda ava vakaenda ambuya venyu vazviitira uye aitadza here kubviswa sematara kuti vakanga vavinda kunovhota inda aibvisa zvino akarumba aivatasa here kokumutendawo mwana wekuti akaita basa nekuti pano kuti haana akangotaura unofana kutenda mwana womurivo womunhu kana akabata tsvina itori mombe ikozi kumutenda ataura kuti vaenda kunovhota ini ndikasara ndichibvisa munofana kutenda mwana womuridzi ndikuda kuti ndiyamai ndaida kutsinhirawo amai ndamwine vanguwo uyo munina wangu akutonga amai neringuva yezhizha paisirwa uye ngati munhumbi yemwana uyu wandakaberekwa vaiti vachenda kumunda vaisira mwana muroora ndaibikira mbuya poriji vaizowanika amai vaizodzoka kumandere vabva kumunda vachizoona amai vavo muroora ndaisara nambuya vangu zvazvisina kuipa sikongomutenda. Imamai pfavai uyo ndiani? Mukoma umurora imi mataura kuti ndimi maita zvese kuna amai venyu. Saka uyu ari kunyepa here? Ora chinyarara. Right. Chitererai. Onai. Azisinyore. Tese takatombogara nevakuru. Pamwe pacho ngatibvume kuti tivape ukama hwakanaka. Uyu ane vana vangani vazukuru venyu? Ko uyo? Asi muroora wenyu? Mukoma weuyu. Saka chionai mumusha menyu mune chirwere
chirwere chirimo chiri kutangisa kumusha waGirini. aGirini nemhuri yenyu matadza kumisikidza tsika dzatinotarisira sababa vane mhuri yavo. Hatidi kuti muve munopesana mwana wemumwe kana auya kumusha kwako hasi muranda. Andiri wazinzi? Imimi kune makare evakuru. Umusha menyu mune committee of 7. Kudarira sabhuku. Andiri masabhuku? Makambo umudzivisa sabhuku here mararamiro nemadambudziko yamunosangana nawo mumusha menyu? Aiwa, pakumhanya kuuya kuno mamwe maripotsi akauya kwandiri kune mamwe masabhuku vanogarira nyaya dzichidzvinyirira vamwe. Nokuti ivo vanero kana vavhara nyaya idzodzo isusu tinenge tisingatenderi. Saka inini nhau iri apa ndeyekuti iwewe wanga uchidei panhau yemamiriro yakaita nhau yako? Okay, wanga uchida chii? Kana wanzonga uchidei unotsanangurawo kuti ndikuda kasi imwe chete. Uri kudei? Ndine vanhu vakawanda ezvo vanosarira parufungwa zvimwe zvikusiyana. Alright. Bata huko. Order. Wasabu kwacho munotaenda here bhino zverimwe odhe rimwe yagadzirira ndisana nasabhuku wasabhuku inenda here ibhidhiyo tinayo saka ndinenge hatokeke kwasabhuku Kurwasabhuku Bhindweyo imhuri yako hatisi kuti tiparadze imba iyi. Iwe wati mukadzi wako nomuda, wewe wati murume wako nomuda, munogara sei pasina kurirana? Saka kuti handiri kuda apa nokuti kana mati imba ikudiwa, imba ita kupindira inoda kanselingi. Tinenawo yokuti kwana kwako natezara imuruma watsibizwa ende hatidi kuindwa. Atezara mumusha hativatarisire kuti mungabuditse mashoko yakadaro, ndinofana kuzora. Saka panhau iyi ime atezvara zvamakaita munobudisa mbudzi imwe chete nemakosi nokuti zvakaremera mwana uyu. Basa raita mumusha chidetsera rakatadza kucherechedzwawo nemi vakuru, especially baba. Iyi mhuri yenyu ndimunoishedza kugara nayo pasi kuitaurira. Saka munoziziva sei kuti munotaura mazwi akanaka kana kuti mazwi ekutuka? Munoiziva here kuti kana makadhakwa munoyeuka here zvamunenge muchiita kana makadhakwa? Ndiri kubvunza ngatipindurane baba. Ishe kunekata kumudzi matauriro mukupedza kwamukutaisa. Ndiri ndinoda kuti ndiri kutarisana neunhu hwenyu.
nokuti apa iri dare revamwe vana mudunhu kuti munotuka ichokwadi here nokuti masvika mamira pamberi pangu ndasangana nemi saka ini ndinomo ndokutsuurai kana muchinwa doro musingaziziva zvamunoita makadhakwa ziva kuti munonge muchipara muswa saka doro munoramba muchirinwa here baba hamuno pese pese pakusarinwa pese pese dzimwe nguva munoende musina mari yacho asi kana muine mari izvozvi mukapuhwa munokwanisa kutoenda kunotanga kurinwa zvakasimba munoti chii kwete doro mazuva ano ndandisingwa doro inini ndiri kuita street nebasa ravo guru rapendendabzura ndandira ndikumhanyisana navo saka handisi kuti ndiri kuenda kudorei. Alright, zvakanaka. Committee of 7 nasabhuku mondicherechedzerawo behavior ina baba wangwa mumusha mazvinzwa nokuti ndokwangwabhadare rekuti baba kana vadhakwa vanotaura mazwi mamwe yanovava vamwe saka vataiwa iri doro handisisi kubata kumwa ndinonwa asi handisi kumwa pese aiwa kumwa ndinonwa izve asi handisi kumwa pese pese. Yes, kunwa munonwa hamusi kunwa pese pese asi mukazonwa mukazoburitsa mazwi yakaipa yekutuka chero munhu vano vakazvinzwa inini muno ndanyora kuti kuna agirini vanoti vakadhakwa vanotuka asi musi wavanonwa doro agirini vakatuka munhu ndikaya ndikavaona nekuvacherechedza ndinenge ndakamirira mombe yangu kuna agirini tatotarirana futi chedu kubata muromo wedu neunhu wedu sababa then todambura saka apa imimi iwewe mwana iwewe ndiori kubhadhara mbudzi ne$20 kuchenura uyu nemari yabhadhara yatobva kwauri ndiwe murume wacho andii wakaiwanepi mari wakaenda maricho unoita maricho vakakurambidza kupinda mumunda mavo. Alright, fine. Baba muridzi wemusha zviri kutaurwa nenyika ino yeZimbabwe kuti hatidi mhirizhonga mazvinzwa baba hatidi kushungurudzana kana iwe ukashungurudzwa kubasa ndikapindurika kweshe nyaya yekuti ndamudzwa kupinda munda murume ndiye handizika ndoda kuti nditsanangura akarimbidzwa papi nyaya yakanoitika ndeyekuti uyu abva kumakomba kwanga ari akanga kusina chaibuda ndokubva abva abatana neshamwari yake ndokubva vakarima vasifelazana angasina kuita yasina kukwana koja chahaina kuita ndobva varima bva vatengesa ndokunzi shamwari iwe chiri baba chekuti mari ngatitenge tidzokere kuti mumunda muroora paanzivisaende mumunda ndakatori kuona kupasi mningangu vandaita mari choko ndaunechera makomba ikoko ushande kupodya kwangu ikoko muroora akamwe mahafu mashomanini ndobva takuenda handeikumba muroora kubva ipapo anoda kuzomuona kupinda mumunda muroora chicherera murume muroora chera kwangu iwe aichera kumunda kwako iwe uchimubhadhara kwada kushanda kana achinge tatengesa aiwa ndezoti mhuri yese painenge yasenza ndikurevesa chicherera nhasi uno ndiri kuda vana vako avo une vana vangani ndasara ne5 vamwe vaendei vamwe vakaenda kwamufika vaka alright iwewe ndiruda unochengeta babako namai vako zvakanaka nidira vave nemucherechedzo iwewe kudza babako namai vako iwe zvakapavo spidi yako ndeyekumwara kuti uratidze dare rino kuti unokudza iwewe asi iwewewo nhau dzako rekodhi rako richavhurwa richateverwa wazvinzwa mwana
atidi vanhu vanongwarisha hakusi kuchenjera. Ndinenge ndinewe kana wapinda mudare tinenge tinewe tichaona mapurisa anenge anenge achiona munhu wemusango wewamutsakani ndizvo. Saka imimi taichanoti down unhu wenyu ngaushandike. Ndikanzwa chete munhu anouya chichatukwa unozvinzvaio vanhu vanogara mumusha munodaro runyararo kana ndanzwa chete anenge atukwa ndinganditaurire ndendiri kutarisira mombe kuna mutsakani